ndinoona munogara makabata tsvimbo. Tsvimbo inoratidza chii? Ine zvainoreva here? Ndikutoona papa makabata tsvimbo yamunayo ine mucherechedzo wayo handizivi kuti yakavezwa mwezero upi iri kutooneka pamakamera. Tsvimbo iyi ine zvainoreva here? Tsvimbo iyi ndo tsvimbo yenyika, ndo tsvimbo yamunhumutapa. Ndikuona ikadhirowewa mufananidzo wemunhu apa. Mufananidzo wemunhu ndo kuti munhumutapa kwacho ine mufananidzo wemunhu ndekare kare ndemakare kare. Tsvimbo iyoyi ine yakaitora mugomo remanhize chikapakapa mushure mekunge kumondoro mushure mekunge ndanzi navamunhumutapa wacho ndafemegwa kuti ndinoitora pandakanoitora payakanga iri. Saka ndo tsvimbo yenyika yandakapiwa kuti inenge ine matare enyika ino. Iyo yamakabata iyoyi? Yandakabata iyoyi. Ngatimbodzoke patsvimbo yenyu. Tsvimbo yenyu iyi mambo toti inoyera here tsvimbo iyi? Tsvimbo iyi inoyera, haisi tsvimbo yekutamba nayo. Ndosaka ndichigara ndiinayo pose pandinenge ndiri. Ine zvainoita here tsvimbo iyi? Ine zvainoita, ine matare ainawo, ine zvainoita zvokuti imimi vaora. Izvozvi ndichitotaura kuno ndikutoziva kutoti mutori madzibaba ende ndikutoziva kuti munotobatwawo nengoni pachezvenyu, asi hamuna kundiudza, asi ndinozviziva.